Ndopaenda futi police ndopasungwa futi kechipiri ndobva vadzoka futi vanhu kuti ko uyu murume uyu yakangosungwa ari kudzoka chii vanhu vanguti mino pamwe ane mushonga akazidzoka futi kechitiri vakumba ndopakazinge vane imwe imbwa yavo yavaiti yainzi speed ndekuti vakangoti kana kukanzi kwai mapurisa vakangoti speed catch on the left yasvika kana chibata gumbo remupurisa kana gumbo rekuleft ndakapa mufananidzo kutovhura hembe yangu kutosvika munhu ari mungondivhura munhu nemunhu itasi ichona kukwara kwaita ndikuvandotauva ndaloisi achivhura ndaloisi panapa padombo apo panga pakatoborwa matumbu atori panze kutoborwa matumbu zotooneka tsvina yemukati kuti tagreen vandati hey mana vanhu chekubana chibaya kunhu kudai sei zvikuita kuti junga musana sekuvhura musana uyu zvakasikatombatsira. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kiri kutanga kusvika pano pa Teachkach MTV ndokumbera kuti usiye wa subscriber channel yako, zvakare usakanganwe kubaya kabhatani ako ndokanoita kuti patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. So thank you very much kunge tiri pamwe chete. So nyaya yandauya nayo nhasi inyaya yaAnimal Zvitsa mhondi yepaGuruve. Ndofunga vazhinji vakaona zvakaitika zvakatenderera masocial media, kune vanhu vakaurayiwa nemisha yakaurayiwa kuGuruve nemhondi inonzi Animal Zvitsa. So mukutaurwa kana kuti mukuzeiva kwenyaya yaAnimal Zvitsa zviri kutaurwa izvo kunzi murume uyu haana kuzvitanga nhasi kana kuti kuzvitanga panguva yaakazobatwa. Hanzi nyaya dzake dzakatobva kumashure uko. Aitova munhu engasingagarisiki naye zvakanaka muraini. Aitova munhu aigara achirondwa nemapurisa muupenyu hwake. Asi chaishungurudza veruzhinji, vagari vemunharaunda pamwe chete nehama dzake ndechekuti Animal Zvitsa aiti akabatwa aisatora nguva atodzoka, akabatwa nepolisi aitora nguva otodzoka. Saka so mukoma vaAnimal Zvitsa achitsanangura nhoroondo yemukomana uyu yemhondi inonzi Animal Zvitsa, vakatsanangura vachitaura kuti Animal aitova nemushonga wakasimba wekuti akatanga kuteerwa nemapurisa ainyumwa, hanzi enga ine chinyumwa ane zvaaiita zvekuti mapurisa aizosara achisvika iye anenge atobva panzvimbo. Saka ndo mafambiro aiita mukomana. Saka so regai timbonzwe kachidimbo kamukoma vacho vachitsanangura nhoroondo yaAnimal Zvitsa. Kumhuri yekwavo akaberekwa mumhuri yakaita sei? Toda kunzwa nezvenhoroondo yevabereki vake. Akaberekwa mumhuri yakaita sei? Baba namai vangu varipo here? Vakaberekwa vari vangani? Upenyu hwababa vakararama upenyu hwakaita sei? Baba wake vainzi Fresha Zvitsva, zita ramai ndo randakangana. Mbama vakaberekwa vari 4, 2 vasikana 2 vakomana. Alright, imi muri mukoma wekwa baba mukuru? Baba mukuru, vana baba ana baba vedu ndomukoma nemunin'ina. Nemukoma nemunin'ina. Alright, pakuberekwa kwavo taiziva baba wacho vachiita mabasa ekuba.
saka baba vacho kuguruve ikoko ongo. alright. Saka baba vacho vaita kuba mashopu nekuba mombe. Kuba kupasa mashops exactly. Saka pakupasa mashops kwavaita vaigona kufamba nevana ana animal vachiri vana vadiki. Saka vachienda kunoba exactly. Saka vakapasa shopu munenge pisingapindike vaigona kupinza tapana tanga kuma 10 years vopinza nevawindo pamabhagila pavanenge vapwanya vai apana vambonzi atore mabiscuits iye animal exactly. Yo nemumwe akanenze lavu vaipinza pamashops votora zvinhu. Alright. Vobuda vodzokera kumba. Baba vacho rakangoramba iri ndotsika yavo. Baba vacho kusvika kuzoba dhongi remuridzi rakasvika pakutozogera muparavara dhongi rese. Alright. Muri kumanya mungwasha vakaba dhongi kunharaunda kwenyu koko pakuruvinga ndiri panext door pedera vakatoba kutotora mareza mushopu kurara kugererwa idhongi ansanoda kugara pane mvere. Dhongi vavariba zvokuti vakugara naro musha mavo exactly. Vavanje kufambisa pakuita mabasa avo ekuba ore kufambisa saka raigererwe anasida kuti ndiite mvere kana pamiri wangu koinda hakusazivawo kuti ichi chavaitirawo. Alright. Saka vachiitawo mabasa ekuba vaibawo mombe nekupasa mashopu vakambosungwa gore rimwe gore vakaendawo 3 months vadzoka mukomana ngati vaiti vakasungwa vakaenda kana 3 months vedzoka kumba vadzoka vanongodzoka on ndo basa rekuba ravaiita. Saka unoona pakuba kwavaita vakaenda nechikafu chiri kumba vachitarana navabereki vedu kuti ana nhingi muchafane namo isa hatimbofane namo bhozi tinoziva kuzvishandira kuri kuba iko vachitaura nababa vedu chinyaya yekuba. Nababa vaita zvinombayirawo zvene vaingosiyana nazvo. Saka uchingona kuvangoita zvokuba itombotsuwa iwe siyana nazvo kuzosvikira vakatozodzingwa muvhileji mataigara paruinga yenzi Velem village vakaenda kunogara kunonzi kumagisarara. Apa vakadzingwa muri yese nemhuri yemasvitsva. Alright. Pamusha vedu zvakanzi ipa munomota vaunyangadza village ndobva vambongoenda kunonzi kumagisarara. Vari kumagisarara ikoko futi vakazopedzisira vadzingwa futi nyaya yekuba. Ore upenyu hwavo vava neprofession yekampani chavakamboita vavari murimi here vaita seko vaingorarama nekuba chete? Vakamboita zvokumbovaka kuguruve kuri kumaChina ndo history takangonzwa kuti vakambonga vavari build exactly. Apa ndingo basa rakazonzwa ravaita basa ravo ravakangoendera naro mberi anga riri kungobira vanhu kupasa mashopu nekuba mombe kuzosvikira vakazosungwawo vakatozobatiwawo nemapurisa vagarirawo mainini vangu nhaka ndopakazobatiwawo nemapurisa vari mumba kunhaka kwavanga vari asi bati vakazosungwa vaita sei vangagarira mainini vangu nhaka mukadzi wababa munini vangu ari mukadzi womukoma wababa enimo saka ndokuvabatiwawo vagarira mainini murume wavakafa exactly. Ivo bva vagara namukadzi womukoma nhaka ndobva vabatiwa futi kechituva vari kumba kwemukoma ndobva vaenda futi kupolisi ndobva vasungwa futi kechipiri ndobva vadzoka futi vanhu vachingoti ko uyu murume uyu akangosungwa ari kudzoka chii vanhu vangoti hamino pamwe ane mushonga akazodzoka futi kechitiri vaakumba ndopakazinge vane imwe imbwa yavo yavaiti yainzi speed ndeyekuti vakangoti kana kukanzi kwai mapurisa vakangoti speed catch on the left yasvika kana chibata gumbo remupurisa kana gumbo rekuleft kana pavari vanga vatori neheti yavo yaitange chiremba chavaipfeka mumusoro. Heti yakaita sei? Atingura kuti yaitange chiremba chekuchechi vaigona ngoti vakati chiri kumba musoro manga wane draw vaigona ngoti vakati mo musoro wanga wane chi vanenge wane draw ranga kasungirira musoro mao vaigona vakati mo akati baba ndobvanzi tora semding ndo chicho ndo heti yavaitaura kuti semding mai yo vitora nguva inongotowa heti iyoyo mapurisa anenge atopadhuze kuwe
ekunzi patambo yanga nemusoro mawo ekunzi yanga ine utange mainga unza kuti nga uruma ruma nemashingishingi mushi mumusoro anombasari polisi yapadhuze vanobva vatiza dzine sara dzichiridzwa pfuti kana kuita sei mukomana watiza. Alright. Ivo baba va enimo vava ne vabereki baba na amai. Baba na amai baba vanga washaya. Saka kwa kuna amai ambuya. Amai vanje ambuya abereka na baba wedu. Ambuya vaizere ndo zvikuita mwana wao. Ambuya vaitoziziya kuti ndo zvikuita shamu mwana wao. Because ambuya vakatomboti kwaya mapurisa vakatomboti fresha shamwari dzako dzauya. It's 2008. Ambuya vakatozomborwa nguva yakawanda ndokaya mabreak boots wenzi gonda reports vakatozobatwa vakatombosiya varohwa ambuya ndovangauza mukomana kuti shamwari dzako dzatese dzauya kutitiza wakaitoziva kuti ndo zvikuita mwana wangu. Alright. Saka vantonotiti vamwe vachizofungirawo kana mana baba wedu pavaifungira kuti mai mimi kuba kuita mwana imi noita se muneziziya. Saka paiba pachanga asingabatwi kashoma kubatiwa kumashopu kwachiko kana vekunozona kwachena sekuti kana kwauta kumatentini mangwanonza shopu yapaziwa nekuonawo kukura kwetsoka nekuziva kuti mangari murume womurefu afana mwana musapfekawo bhutsu saizi 12. Azongozati fresha nda shopu yapaziwa ndi fresha da ko vanhu vaimutyere vasingakwanisi kumu approach. Kana makanzi muripo 5 murume yanga singasvikiriki Hinda kana chabata kana kanzi foshoro kana chakanzi chiye munhu aitema. Sure. Alright. Abva asungwa akaenda KG3 asungwa akaenda akadzoka futi. Ore paenda inogara nguva yakareba zvakadi aipiwa mutongo here aitotongwa here kusazaipiwa mutongo here kuzongoza kuti 3 months kana 4 months hapana haidarika 4 months unzani munhu adzoka mukomana uyo adzoka futi vako ko vanhu vanenge vamusungisa kana kuti vazina nokomerawo kuti kana kuti munhu yadzoka haimbodzoka achinetsa vanhu atanga futi kuita oni basa riri kuba futi. Alright. Okay. Unono adzokera futi musyndicate yekutanga kuti kuba vanenge vachionawo tsoka nekuzivawo kuti dongi ndiani dongi ranaro dongi rakagero dongi ranga rakagerwawo murume yapaza futi kuzosvikirawo akazosungwa ndipo akasenzi bamunini wafira mujeri. Alright. Paakazosungwa akapiwa mutongo wakareba sei panguva yaakazonofira kuchena? Bozi paya vanga vainzi vapiwa 8 years. Wakanzi akapiwa 8? Vapiwa 8 years. Alright, mhosva yavo yange richi? Zvakaitika ndezvekuti pavakapasa shopu vakabva vasiya vapisa shopu. Hey. Mhosva yakazoita nopakazovhurwa 8 years. Alright. Saka paanga ari kujeri hama dzaiendere kunovaona? Kana kumusha vanovaona vanhu taitorambidzwa kunzi hakuna nendanoona mhondi yakadai nemabiro avanoita imi mungafarire kunzi munganiona munhu aikunzi mabiro avaita. Airambidza vanhu ndiani? Ana baba vedu aitorambidza kuti hakuna nendanomuona pakambonga vachiri kuzvitokisi zvipadhuze amai vacho ndovaimboinandisa kunoonawo mwana wapakazopedzerawo akurefa ngasingaindi kunoonawo mhuri yavo vakava kupi vakuchikurupi exactly vanga vakuharari. Alright. Okay. Saka vakazoshayira mujeri vakarwara here makanzwa kuti kana kuti timbonza kurwara hatina mbura takambonza kuti varwara makazongonzwa kuti mutumbu iwo washaya vanhu vati hatisokwanisa kuyatora vigaiko makatoziviswa kuti amainyi ashaya? vakatoziviswa asi makaramba vanhu vakatoramba vakuru dangu varipo kati hakuna anoenda notora mutumbi iwoyo. Yo, ko vana ava vavakura zvakadi ivo vana enimo vakazoshaya baba? Kusi baba kuti inga takazoshaya kuma 2012 na enimo zvanga zvatova zvimajaya vava kuziva anga kutoziva kuti baba washaya kana zvisadai.
ko ambuya havana ivo amai vavo havana kuda kuti anditotora mutumbo vakatombotaura nevakomana akanzi amai kana musingade nezvana pamipi endai kumusha kwenyu ndipo vakazongosiyana nazvo vanazopera kuzongodzira musoro kuti vazidai kuti vaziti mwana wamudhaka ritowe kana kuti munhu aitowe kuno. Alright. Okay. So hapana ari kuziva pane guva rababa vaAnimal zvitsva. Hapana ari kuziva. Akavigwa nestate. Mva zvangopera zvakadaro. Ndizvozvo. Alright. Okay. So mukomana uyu zvakuitika izvi akazotanga rini kubuda hunhu makatanga kuzvicherechedza rini? Akakura ari mwana akaita sei? Chikoro chaicho akadzidza kusvika papi? Right. Enimo munhu akadzidza kusvika grade 4. Right. Ndo paakaperera. Akaregera nenhau yekushaya mari here kana kusatoda? Hatingambori kushaya mari, inyaya yemusikanzo. Bozi munhu aitakura rekeni kuchikoro aita angosvika uposta ichipa pamba pedu tayambuka kuwa 1. Takuenda paproject. Saka paproject pape nenga kuita zvekuvareva ndikurwati shiri. Saka ndimabva vangona kuswera vari musango vachirwati shiri zvosvika kudzokera kumba nguva yekungabiya vakomuka. Sure. Shiri dzacho kwakudikwa usavi kumba? Kumba. Oenda hake kumba. Saka akaregera chikoro ari grade 4. Grade 4. Aregera chikoro akazotanga kuita akatanga kurarama sei? Right. Taikwakunzwa kuti baba vadai vakaba unongonzwa kuti havaregerewo. Achingoba achiregerewo achisungwa kana kuti vanenge abira vacho vanogona kubira kutanga kuba munharaunda ndanza arivana masaga maviri echibage vanongona kuti pangumba kwavo inzara vaibva vasiya aigona kuba muvhireji kubira napachikama zvezvi usiwa. Saka zvakazoitika pane shopu yekugurwe kwedu panenzi pashero yaakazopasa mukomana. Paakapaza akangotora kadhibhokisi yemabhisikitsi mabhisikitsi vaingoba mabhisikitsi nemabhuku ndo zvavaiba. Mabhuku aizodi? Mabhuku akati nanawo pachikoro paruvinga akati nopa classroom yese 10 mabhuku haangaba iwayo angaba vanhu vakatiti mbinga kutombonzi mbinga vasingatozivi mabhuku ere abiwa. Pakazotireswa tsoka yake atonongonza atobvunza headmaster anga aripo paruvinga sakanza pana vashota ripo mabhuku atati atapiwa nemukomana zvakanza alright. Ndipo atakuwa akamboenda akagara 4 months pagurwe. Ndo paakasungwa. Paakambosungwa agara 4 months akanovharira. Exactly. Agara 4 months pagurwe. Ndipo adzoka akainza mwana mudiki. Anga nemakore manganiwa? Anga kuma 16 years. Alright. Paakasungwa akadzoka. Right. Ndipo tanzwa futi kuchinzwa nyama jenjeri. Varanza kuti enimo waita sei aripa ane makore mangani? Pakati angatova zvekuma 18 to 19 years. Saka mai vakunzi vanenge vaisuka maplate. Vaisuka maplate paya akangosvika amai akavaraiwa nokuvhura sketi nokuita zvakaita vachorepa. Saka akazomanya amai akazokasadidza kuti munhu kuno pakaita sei ndopaakatiza ndobva ambobuda maraini. Saka enimo anofunga dzatosvika 5 times achingoti akabatwa anomapedza anagora ari kumapurisa achidzoka achienda ari kujeri akasungwa achidzoka. Alright. Achisungirwa nyaya dzei? Arowana munhu akabatana nembanje kana kuti azururira fanike kuzurura ndomakesi akakawanda. Kuzurura ndokuita sei? Ndokungosvikira munhu makarara tiri ndongokuvhurira idho tisina kana kuwirira. Wokupindira munhu mudzimba exactly. Alright. Yo Saka ndora ndomakesi akaisa anga nawo akanyanya ekupindira vanhu mumba. Yo. Alright. Okay. Right. So pesa pari kuenda kujeri? Ari kuenda Achidzoka achidzoka yeye. Saka paapedzisira kuenda kujeri akanogara nguva yakareba zvakadii ende mhosva yake yange iri? Mhosva yake apa kunzi akatanga kutukana vanhu muvillage. Pautukana vanhu muvillage
pane mukadzi nemurume waigesa muchi muchinja usi mubhati vanhu vari kugesa vasvika mimi yakati ndindenderana nemukadzi upi nemukadzi upi achitaura mukadzi nemurume vachigesa mubhati kana mukadzi uyu akafitana neni sikanzi akonaiwo zvicha ndiri kuita sekanzi ndiro nditotaura mukadzi endibhatisa vanhu vatisara vachitovisana iye ndiye akamheta akazinga akwadziwa pai ndobva ndobva ripota kupolisi kuti ndozvata mukomana yatipindira tichigesa naadzimai vangu vatira kuti mukadzi akafitana neni saka ndadzamurova zvakadai iye akadai ndokuziva kutova saka pakanetowa akazinga abatwa nemasola anga anaona aita se zvimwe zvinhu zvanhu aitotsvagawo zvangaba zvanhu nekumuseka nakazingiza kumuseka kuti zvinhu izvi ndozvetitate zvitsvage nevamwe vanga vakashaya mbudzi dzavaitonawo chimpani chimukuyu chenyama ichi yembudzi pamba. Ndofunga muri kunzwa nhoroondo yemurume uye mhondi inonzi Animal Zvitsa. Asi takazvitarisa munhu kana achiita zvinhu zvakadai muri yeZimbabwe zvine mabenefits here? Zvine here chaaiwina chaaiona kuti no inini zvandiri kuita izvi zviri kundibenefita apa? Because tichinyatsa kumutarisa kana tichitarisawo handifunge kuti enge aine life yakanaka. Handifunge kuti enge aine life yakanaka muupenyu yekuti imhondi ari kuuraya vanhu asi iye upenyu hwake hwakamira zvakadai. Because upenyu hwake hauemuriki. Hapana upenyu hwebhinya hunoemurika. Izvo zvichitarisai list revanhu vakauraya. Animal Zvitsa akauraya vanhu vakawanda. Mukutaurwa munhoroondo yake ichitsanangurwa zviri kutaurwa kuti akauraya vanhu vakawandisa. Kana aimbova nemushonga zvake wekuti akaenda akabatwa nemapurisa anodzoka. This time handidayire kuti anopunyuka. Apa hapunyuke munhu akasimudzirwa zvikopo-kopo. Akasimudzirwa zvikopo-kopo kutsvagwa nendege. Aiwa apa hapukunyuka apa. Apa hapukunyuka apa. Saka zvakare tiri kutora mukana ipapapa wekunyaradza mhuri dzakarasikirwa nehama dzavo kuguruve. Hazvisi zvinhu zvinotambirika kuti musha unourayiwa vanhu 5 ka1. Hazvisi zvinhu zvinotambirika izvozvo. Asi hatina zvatinokwanisa kuita. Tinokwanisa kunyaradza vakasara vacho kuti pakafamba Satani. Hazvisi zvinhu zvekuti taitarisira kuti zvinodaro. So regai timbonzwa zvakare mukoma vaAnimal Zvitsa vachitaura. Nura pamba anga singajine muriwo. Anga singambojine muriwo pamba pake. Aigara nani? Anga nemukadzi here nevana? Mukadzi anga anaye nevana 2. Mukadzi akatozorambana nemukadzi nenyaya yekuba. Mukadzi abva endamba. Mukadzi nebva endamba kuguru kana Mpinyuri. Saka izvezvi ane vana? Ane vana 2. Vana vakasara? Vana vari kugara kwaMpinyuri kwacho kumusha kwa mbuya wacho. Kwemukadzi? Alright. Saka aigara nambuya avaira? Amaida kwake? Apo angane kwake kustendi kwa bamunini. Kumunini na babu wangu ndo aigara ane mukadzi wake. Iye anga sina yake stand. Yake anga sina stand. Yeah, alright. So, patanga kunzwika, alright, tati chiri kutaura panyaya yekujeri. Akabuda rini, munhu angari kugara, akapedzisira kubva kujeri rini, akapedzisira kubuda rini mujeri. Atichitaura tikonta apa tazviti apa mwedzi 5 months apa kujeri. Anga ne 5 months. 5 months apa kujeri manje. Tichitaura January tapinda za 5 months. Papedzisira kuenda mhosva yake ndiyo yamataura iyi. Ndiyo yataura nekuba. Alright. Saka panguva iyi aimbouraya vanhu here? Zvokuuraya anga asingaurayi. Kungonzora abawo kumashopu nekuita sei nekuzururira ndodzanga dziri nyaya dzake. Alright. Pazo ane 5 months chete abva kujeri. Then pabva patanga dambudziko kunharaunda yenyu yekunzi kukuurayiwa vanhu. Ndizvozvo. Makafungira here kuti ndi? Right, pakufungira kwedu kwatakaita pane kunenzi kuNyadevi kugota. Kune murume akatanga kukwachurwa nzeve.
pamurume kwachura nzeve vakapinda nefamba paatete vanga varipo 5 vakomana. Atete vakataura vati Sawira uyo pagrupu iro mwe mwana wanzadzi yangu ari pagrupu iro darikapo pari pavana kukona pamba paatete vakabva vadarikira neroti vaenda kunenzi kunyatsanga kune gomo ririko rinooneka mvura. Saka panga neshamwari here shamwari dzanga nadzo dzava kufamba vese vachi exactly varipo 5. Saka pauwandu wavo vaenda kokiyoko. Saka vasvika pamumwe musha vanga kuti vakwire mugomo svikanza amukwire mugomo sabhuku vasingazizivi katinoudza sabhuku. Saka mayouth yo kwakabva vadezi vabiyawo vasvika kuma 15 wakati vauya sabhuku eni vasvika svikanza sabhuku chitakudedzerai pana varume ava vangaida kukwira mugomo. Saka toti muvheterawo komana tonoti vakamira sei svikanza alright. Ndobva varipo 5 ndobva vasungwa nehodzi nemayouth. Ndobva yafonwa mota yekugurwe naiye enemo angaripo pagrupu iroro. Ndobva yafonwa mota yekugurwe Mahindra ndobva yauya ndobva yatakura vanhu ava vese varipo 5 kuenda navo kugurwe kupolisi. Vaenda kupolisi kuye achipinda rumota pamba paatete vakanza ko Sawira ona vanhu vaenda kuudza kuti muzukuru wangu ona apa vadzoka vaita se vasungwa. Vaenda vasvika kugurwe kwekuyoko. Saka papa vakapinda varodhi akazinza kuti atete vanga vaita se vataura iye enimo akazinza atete achitaura achiti Sawira ona mwana wanzadzi yangu. Akaona tete vamuona right. Ndobva aenda ndobva asvika kwekuyoko kupolisi uye havana kumborara. Mane mastatement avataura zvakanzi ko vakomana mabato vamuchita se zvikanzi isusu tine mvura ingada kuti titore kunyatsanga tine chivanhu chada kuti tiite se tiite zvikanzi alright budai hamuna mhosva havana kurara kupolisi vakomana. Ndobva vabuda vakanzi hanze eni mavakataura shoni yekuti matiriburitsa zvedu asi inapa ndakudzokera ndinorecover vanhu vangu 5 vandiri kuda. Pane anga aripo akaita se akanzwa nyaya ichitaurika. Alright, okay. Taurai. Ndobva shuwa vanhu vakafudza mamwe kuseka. Ndobva atete vabva kumba kwavo rumsu yechina. Ndobva vaenda kwagogonga kune programu yemombe yanga iriko. Paprogramu yemombe yanga iriko vakauraya mombe yavo rumsu yechina. Vauraya mombe rumsu yechina. Usiku hwechina kana atete varara. Nana sekuru vararaumba mawo kitchen kana atete vararaumba bedroom. Sekuru vakabuda kuti gandibude panze ndinoona kuti bike rangu ari kuseri kwemba kuri safe yakandisa kuendesa bike kuseri kufundisa pamberi pemba. Sekuru vachida kuti vabude mumba vakaona dhora sungwa. Ko dhora sungwa chichaitika. Ndobva vakudedzera kubedroom vasikana vamutivhure dhora tase rasungwa. Vasikana ndidza kana redo kunongorata se rasungwa futi hapasina chasunungurira mumwe dho. Ndobva vada kuti vavheneke asati vabata nepfungwa zoda kuti vavheneke. Pane mumwe sekuru anga ari panzi Marvelous Gwazi. Saka akabva apinza roko rake padho. Saka nguva apinza roko rake raraiti padho rakabva rachekwa nebanga. Akachekwa nainimo wanga aripo akawanda anga aripo sure avanga ari pawinda chinzano kutaura yeah. Pakacheka sekuru yakuchema amaiwe vachekewa ava rikuko vasikwanisa kudamba kwakasungiwa ava vasikwanisa kudamba kwakasungiwa pakamwe vabata pfungwa zoti garivheneke mudenga vaona mune badza ranga riri muchengo memba ndobva vatema waiyenga akasunga dho waichenga tori nyowani ndobva vatema dho ndobva vada kuti vabude panze ndobva vavheneka vakona emba vatona ndi animal ari paberere kona iwe ukuita sei ndopanguva yakatanga kubuda anambotiza akangobuda achifamba ndobva vaenda kubedroom kweke ndobva vasunungurira vewaya ndobva isagara mukitchen ndobva vadedza sekuru dainzi Thomas matamba nadzo satauriri mazita alright ndobva vadedza sekuru vanga vari payo zvikanzi uyai kuno muone zvaita se zvaitika kuno ndobva yasekuru vayo zvikanzi ani akusungira dho ndi animal mbositsoka ndiye anopfeka bhutsu kuti size 12 futi ndiani ndi animal
Oh, alright. Zvisine. Nasekuru vaye wakati aiwa ini ndoda totera tsoka ida kumuona eni makuti aenda ku. Kanza aiwa mune punzi dzoka ipamba. Moya uchema saka imatete ndizoma ndidedzera kuno kuini ndini cheke wenechi nebanga. Sekuru ndibari musabhakira wawo usiku yo kuma 9. Ndibati kuguruyo zvakanza atirape munhu kana usatamba yepolisi. Ndibaenda kupolisi kuguruyo. Vapuwa tsamba ndibvaenda kuguruyo patani vanosonwa 8 mastitch paroko. Asonwa 8 mastitch ndibva vatsoka kumba. Ndibva kwanga kwachena ya Friday. Ndibona kuti atakuparadzana ndibva vagwana nyama dzavo. So Friday. Kana atete vachiti kwavo, kana sekuru vachiti kwavo kugota. Avo vachindawo kwavo. Friday vaenda kwavo. Saturday kuma 11 inimo yofuta akakross 11 zakuseni akapinda namba patete akati ndikumbira mvura yekuno atete ndinotomba mvura yekuno apuwa mvura yekuno na atete sikanzi mandi kubikira sikanzi andisi kumbogara pana wanondikuita sei kwandiri kuenda alright ndibvafonera Savira uya kuno Savira kuona ini ndichinzi ndafa ndi anymore zvikanzi kosei zvikanzi pana akudza pai nhasi futi adzoka Savira ndisi kurarama ndobva atete vaishuwa Saturday aswera mwana wamukomana auyawo kubva waibva kumashopu akati agandinoona amai kuti ndizoti kwanga akaenda kuguruyo kwakamira sei mukomana yanga akatokorewa vasvika paya akurukura naamai vake kwamai muri sei ndiri nani makafamba zvakanaka takafamba zvakanaka asi aprogram anosipira zvakanaka sekuru wako akachekwa nebanga takange tasungwa dhoo mumba alright pakurosadza mukomana yanga akakorewa but alright ndakurara mutsaka ndibarara mukatsaka katsaka ndochicho katsaka kekubikira kana nzwa mwana ndikasusu tingiri anenge ningiri kitchen around asi tingiri tichidiki kitchen kadiki ndobva araramwe mutsaka mutsaka mukomana auya usiku svika pawindo ratete vangu panga pamakaiswa zvidhina mukati pasina window pane vakaisa zvidhina mukati ndobva vaisa rata kunze vakasvika ngati dambura waya yanga iripo nokubvisa zvidhina nokupinda mukati ndokutanga kubata kuna atete pakatanga kuchema akachipwakara achibhagera chimwe chete achiti pasi atete padada adonge bhemba reri kwakabva kwapinda mumwe achipinda akabva aenda kuna musikana ainzi musikana mumwe aripo patemwa futi apa asina kuchemera pavakazichema mwana achiti uyo ari kwakabva ati ndiani mukomana kukorewa vakabvanza kuti munechi munhu ataura kuti ndiani vatsvaga ndobvavhinyika vaona munhu akarara mukamba kaile ndopakabva chekewawo kusara kamwana kadika kasusurudzwawo nemumwe nekamwana kabukira kaigiri tu achisusurudza mumwe kudai akususurudzwa mumwe achekewawo kaya kadikidiki kacho kapomora kumadziro musoro chaiwo itokabata musoro chaiwo ranga riri jecho wangonza chakachaka kuzana musoro wanga waparara kuzidai vamwe vacho 5 bosi vana vanga vari 10 vanga varipo 12 pa 12 5 vachiurayiwa vamwe 5 vakapinda pasi pemubhedha chidiki chacho kambozi kadiki kacho kagrade 2 apa kakajanuary kakuenda grade 3 kapinda pasi pemubhedha kakafukidza hanzvadzi dzake nemagumbezi pane hwane kanga neflundu kakabva kapakwa jira mukana kakada kukosora kaibva kabatwa munhu kakada kudai kaibatwa munhu svika vakomana akapedza zvakaita mumba asi uyu mukomana anga aripo wachakazonofira kuchipatara kuguru adedza kuti vana vandirwisa anga aripo 3 alright hey saka vanhu vakaurayiwa musi uyu vanhu 5 exactly alright I remember paakabatwa mukomana achitaura achiti tete ndakawauraya nemhuri yavo because ndakavanzwa vachindinyeya uyezve takazonzwa kuti pese paaiuraya vanhu ava vaibata vana vachibharo uye hanzi vaiita kuratisa pasi nefesiso
vairariswa pasine fesi ndizvozvo hanzi musoro enda oiswa kumabvazuva sei hatisi kuziva kuti zvikurevei kana kuti zvaitirwei vese vanhu vakauraya ndo zvaaita ndizvozvo. alright ukama hwake nambuya vaiwirirana zvakadii nambuya vaika baba wacho aiwa anga padhuze nepadhuze vanga kunyatsowirirana zisingaiti vanondowirirana. Saka pane zvaiitika zvese izvo ambuya vaiti chii? Ambuya vakatombobvunziwa kurufu vakati mutonenera muzukuru wangu mukumunyapera asi hainimo haite se haite daro. Okay, iwo ambuya hapana zvavaimupa here mukomana sekutaura kwaita kuti wambotaura kuti pane zvimwe zvinhu zvaiitika kuna mbuya zvinooneka kuti zvine chekuita right? Aiwa ambuya vane mushonga vane mushuwa tingati hapana zvavaimupa kuti shanda kwaita enimo kana kuzinza kusabatira kwese kwaita tambuya uri kureva uticha bozi ambuya vane mushonga wavanawo bozi ambuya kunzi kubva vari musikana ambuya vandamai vababa wako amai vababa wangu kana uchiitwa nemushonga wawana uri kureva uticha bozi ambuya ari kunzi kubva pausikana hwavo vachitorana nasekuru ambuya vaipfeka bhurugwa mapendi. Iwe muzukuru iwe wakazviona kupi kuti ambuya wapfeke bhurugwa? Ndiri kutaurira bozi kana kwataenda kana kwatinofamba kana kwatinofamba navo kana vese mhuri yese yekumba kwedu vandotaura kuti ambuya tinovabata nepane zvavanenge usapfeka bhurugwa kwakudini kubata bata kusaziva pamejiki dzavo kuti chichaitika. Bozi ambuya nyange vakanzi vanopfeka bhurugwa vakangosimuka vakangodaise sketi yavo kudhonzera sketi yavo pasi anitichitatidza saini kuti vakapfeka bhurugwa vasina kupfeka bhurugwa. Saka ndo mushonga wacho ndio mushonga yavo. Saka takanzwa kuti pane pavakambotorwa ufuta vakaenda kune vemutemo vakaenda nemachira avo nehari dzavo. Ndizvozvo. Dzadziri hari dzei? Hari idzi ndiwo mabasa akadzashandisa kubva kuna baba wake Enimo kusvika pana iye Enimo. Pane zvavaishandisawo kuitira kana kuti Enimo asabatwe nemapurisa. Saka hari vane mushonga waiti vakataura purazi Enimo unzi anga akatemerwa mushonga musoro wedawa here amene mushonga wacho chicha chakaitika. Akatemerwa nani? Naiva ambuya. Musoro wedawa? Amene kuti musoro wedawa nechi zvakatemerwa nagogo vaye saka kuti andoziva kuti mapurisa akuya kana banda akutsvagwa. Obvatiza? Obvatiza. Saka akazobatwa seiko kana akatemerwa zvese izvi achidai but shiri yakazongofa kachete. Akazongobatwa. Zvakazoitika ndezvekudai. Ambuya pane vakatozoyamba kwangu vakatora tsoka yagogo kuguru yekupolisi vakanokora Dakare tsoka yagogo. Zvizvi kutoti vakavara iyo pamwe kana vanhu vatoriwo nomushonga yavo. Bozi pane vanhu vakatoitawo chivanhu izvozvo ndizvozvo kuna ambuya muse Saturday bozi gogo yaje yatabva iyi yabatwa yemukomana bozi gogo yangu yacho kana kwanzi muda kuti nokora tsoka yavo magona kuishaya vadhinda tsoka yavo kuti tsoka yadhinda kana tenisi yavo inenge chinokurirweiko zvinhu zvacho unongoda kuita kamejiki dzako dzamutira kuitawo saka ndingwanzi tora tsoka yambuya vako saka tsoka yabva yadisappear saka inobva ishaya iriposo unongotaza kuti inokora kuti ishaya saka vakanokorwa tsoka saka mbuya vatorwa tsoka yavo vanachanibva vanhu vatora Dagare pamba pangu kuzidai musi wachini hapana kuzopirana maawazi kana bozi 3 nditofunga kunzi muchembere mukomana abatwa vakati chi ivo bozi musi wacho vakatoziva kumba kwavo vakanzi muchembere tichapesata kurova vakazinda kumba kwavo vene zvavakaomberera bva kuguro kuwanga vari vakachiva kumba kwavo vakaita chiva mejiki dzavo vanzi mukomana asima makamubata musainayo musandiratidza bozi makandiratidza inini ndinofa ndo pane mhiko dzangu. Saka vana kutomona handisi kuziva ndakati dai inini ndaziziva kana paakabatwa dai ndakaziva labatwa ndapanga kuti ambuya dai vakarakidzawo zvavo kuti vabva vafa saka vakati dei vakamuona vaifa saka vanhu vaifana kunge vakausazisa kanyaya iyo anga ataura gogo kuti makambata musandirakidza vaifana kunge varakidza gogo. Right, ndofunga mhuri yeZimbabwe muchinzwa nhoroondo yemurume uyu zviri kunyatsokuratidzika kuti zvinhu zvake haana kuzvitanga nhasi akazvitanga kudhara. Zviri kuratidzika kuti zvinhu zvake haana kuzvitanga nhasi akazvitanga kare. Asi chinoitika ndechekuti chinhu chinosvika pamagumo.
Ipapa ndinoda kupa mbiri nekutenda zvakare kune mapurisa emuZimbabwe pamwe chete nemasoja akakwanisa kubata mhondi. Wanhu inyaya yekuti havanyatse kunzwisisa muno muZimbabwe kuti muno muZimbabwe hakuna mhondi inoita mukurumbira inouraya vanhu yosiiwa yakadaro zveupenyu hwese. Hazviite. Mapurisa nemasoja ende hurumende yedu ipapo ndo painoda. Havakusiye uchiita zvaunoda uchiuraya vanhu like that. Ngatimbotarisei isisu, ngatimbodzokei kumashure pane nyaya yaChidhumo naMasendeke. Chidhumo naMasendeke vakaita mukurumbira usingaiti. Wachiita futi zviri kuita yeyo zvaita zvekuponda achiuraya vanhu kudai auraya vanhu, watora mari wachididi, ndo zvawaita Chidhumo naMasendeke. Chidhumo naMasendeke ndo vamwe vanhu vakanetsa muZimbabwe wakatsvagwa futi nendege. Ndo vanhu vakasimudzirwa futi chikopokopo. Chidhumo naMasendeke wakanetsa. Asi kunetsa kwawakaita, alright, wakaita mukurumbira wekuti imhondi wari kuba wachidiwa wachitiza mujeri. Handiti ndo wakatiza kujeri rechikurubhika. Ndo wakatiza kujeri, ndo wakakwanisa kubuda mujeri rechikurubhiri yari Chidhumo naMasendeke. But wakaenda kupi zvawakatiza, wakaendepi? Saka kana uchinge uri mbavha, uri mhondi, nhasi wafunga zvekuda kuita zveumhondi, ziva kuti upenyu hwako huri patsono. Hakuna kwazvinoenda. Uye kuuraya munhu, guys, ropa remunhu hariendere mahara. Izvozvi zvitarisai muone iye Animal Zvitsa paakabatwa nemapurisa, paakabatwa nemasoja, enga kuita ngefanika munhu ari kupenga, akubvotomoka. Handichazivi kuti kunyepera kupenga here kana kuti zvakatotanga ipapo abatwa. Hazvichanzwisisiki. Pati kupenga hapenge hakeka. Bozi munhu aitoita zvinhu achiuraya vanhu achitiza mapurisa. Munhu anouraya munhu ka achipenga hatize mapurisa, andoti uyai. Handi muri kuona. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe nekubatana kwakadaro. Kana pachinge paine chiitiko chinenge chiri kuitika kunzvimbo kwenyu zvisiri kunzwisisika, zvakakoshawo kuudza mapurisa. Asi panoitika zvinhu zvakadai, tinozviziva zvedu kuti no, panotaurika zvinhu zvakawanda. Vamwe vanoti mapurisa tiri kuaudza hasi kutora action. Vamwe vanoti mapurisa acho anononoka kusvika panzvimbo. Izvozvo tinozvinzwa zvichitaurwa zvakanyanya. But zvimwe zvacho hakusi kudawo kwawo mapurisa, kudawo kwezvimwe zvikonzero zvinenge zviripo. Saka isisu sevanhu vanenge vari munyaya tinenge tine tarisiro yekuti tikangoripota kuti panopaitika chakati, pasina maminitsi tofanira kunge tatoona mapurisa achitodini, achitosvika. Asi kumwe kwacho zvinotadza kudaro, zvoita sekunge mapurisa asina hanya nebasa rawo. Asi mapurisa anenge atoriwo nehanya nebasa rawo. Saka thank you very much. Tinongoramba takangobatana sevana veZimbabwe. Kana pane chinhu chinenge chiri kuitika chatisiri kunzwisisa, tokasika kuripota. Fanika nyaya dzakafanana nedzedzo dzeumhondi, dzekuurayana idzi, it's very bad kuti munhu apfudze mumwe munhu. Alright, chindiudzai kuti munyika macho dai menge musina mutemo, vakomana tairarama here? Ngatiti munyika isisu hamuna mutemo, tichingorarama semhuka dzesango. Munyika medu hamuna mutemo, taipona here? Alright, ko inini wakandiwenga wangani? Dai ndenge ndichiriko here? Muri kuziva here kuti vamwe vanhu warutotadza kutondiuraya nekuda kwekuti kune mutemo, warutotya kuti akandiuraya inini anogona kufira mujeri. Asi watoriko wasingatodi kundoona ndichirarama. Iwewe pauri ipapo pane wakatokuwenga, wekutoti shuviro yao rutoti dai munhu dai ndaigona kumuuraya we, ndaimuuraya we, apfuura ndisingazomuone zvamuchose. Asi nei ari kutadza kukuuraya nebanga kana nepfuti kana nechii? Ari kutya mutemo. Saka mutemo wakatikoshera. Mutemo unoita kuti tigare zvakanaka. Nekuti mumwe munhu anogona kungowenga munhu pasina zvamuita, otongomuuraya. Anogona kungofunga nhasi kuti inini ndakufunga kuenda kundorepa nhengeni, otomurepa orara naye munhu asingadi.
asi nekuda kwekuti anombunyikidzwa nemutemo kuti akazvifunga obva afunga mutemo obva aregera kuita zvinhu izvozvo. Saka mutemo wedu wakatikoshera dzimweni dzenguva. Mutemo wakatikoshera. Dai pasina mutemo guys. Zvese zvatiri kuita izvi guys. Hapana chaibuda nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vasingazvidi. Right. So, komana akabatwa takaona achiita kuita kukandwa, kuita zvokukandwa motikari. Imamuripo here pakabatwa? Ndazongoona pa WhatsApp ndiri kuprasa kwanga ndogara. Makatozongoona ndo. Ndaingoona pa WhatsApp kuti masamenda rokandwa mota. Ai kaka, hauna kurwadza kuti muningina wangu. Aiwa, zvizvi dzimbe zvezvi. Kana dai anga katouraya kana zvitori nani. Bozi atingachengete zvinhu zvakadai zvezvi kuti munhu anouraya vanhu 5. Tingamunzwire tsitsi munhu akadai kuti upenyu hwake urarame. Yakauya yangu. Right. Apa tirikunzwa kuti akanobudikira vanhu vakauraya vari kupfuura namba yari kutaura iyo 5 pakambonzi 12 pakambonzi 19 akutoenda madhara. Saka muri kutaura chero mukanzwa kuti nhasi hakusisina munhu atoenda autobobatikana kunze ashaya ndingabatikana niyeye pakarepo zvazvimbobata izvi kana dai zvaitotenderawo iyo pakarepo ndaifanira kunge ndakatomuuraya ndini kana kutopfuurawo zvangu bosi hazvinakidzi. Kana dai ngakauraya tete werudzi redu zvazviri nani mana vanotourayira vatohwa panouraya vanhu 5 ichidai taviga guru tikunoviga mukamureva. Saka matoona kuti zvanga zvisina kumira zvakanaka. Right. Saka now that mukomana aenda abatwa saka veukama hapana kana aita ushungudzo kuti gaiti uraya zvamamanjani pamwe ari kuchipatara ake tikungonzwanza anenge akadimburwa gumbo iri rakapfurwa nezvimwe hapana neshungu dzokuti timboenda kunomona. Kana kungomona unongosvika kungomona ungoperera kumona unomubvunze munhu akadai. Hapana zvokumbobvunza kungoona shuwa togutsikana kuti shuwa atoti mwe shuwa bosi ndine shungu kuti unoona shuwa gumbo yakadamboya dai ngakatodambowa kana yesi zvake dai ngakatodambowa yesi makumbo. Alright. Matimimi mamune shungu dzekuya nedzimwe hanzvadzi dzenyu. Vasikana kana shuwa ndiwana pari vanonesa ivo pakazva nitiri kunoko vanotopopota kuti weini mazenda mega. Chii chiri kuitika kwavari? Bosi vasikana vari kudzimbiwa anenge mumwe musikana ari kwakadoma kawo. Musataura zita rayo. Kungotara achitoita iye ndimunhu ari kusvotewa manje. Indava. Ari kusvotewa. Indava nei? Bosi ipa pakana kuti adye nyama asi anambodya nyama. Indava. Panoona ropa rinoerera kubva panapa ropa rinosvika kwanga ndakagara ropa. Ropa rei? Revanhu vari mutumbi yanga kauraiwa bosi vese vakauraiwa kubva vasiya vafugidzo magumbezi. Saka ropa rinanga rakubuda mubhedhuru richienda panze. Bosi vanhu vanga vasanganiswa panzvimbo imwe chete vese. Ona pane chekwa munhu matumbu achibuda panze. Vese vakakwidibirwa. Vakakwidibirwa tasa pasi. Yeah. Pane vawati vasikana vaita dambudziko rekuti havarorwe. Chii chikuitika? Ndingakunyepere zvokuti kana ndakazopai mafoni namba avo vasikana ivo mumbotaura namba foni ipapa panataya kundichiti ndiane mumba wake kuguru ndichimudza kuti handambodai kuharare kanza mukoma dai mandaura ndatogadzirirawo ndaendawo. Dambudziko rera vasangana gogo vakagarwa nagogo mukurevei sei? Musati mambona magic dzinoitika izvoti munhu unogona kuiswa fesi yemunhu mukuru pamese vangwa pamavanza vanogona kuti akudze ndokudaka wakagadzirwa fesi yemumwe munhu saka havasi kuroorwa avasisi vangu kanaka avasisi vangu muchiona sonitona kuti hai machindemo asi kuti uzoona kuti ndiwonochiti machiizvorutoseka namonge aiyo muzawatika zvimwe shuwa unozipezera waseka shuwa undinoona asisi vangu nazvavarika undinoona kuti shuwa sisi vangu angashaya mushuwa uchizifamba sonotenza kuti ambuya wenya saka ndinoona zvimwe zvacho so anenge ama ndine vasikana vangu tine 2 vasikana variko nevazukuru vangu vana vatete vakashaya kune 3 vasikana kune 5 vasikana vasiri kuvarume uchingofamba nongokunza munhu mumwe chete vane fesi yechemberi fesi yemuchemberi. Ya veduwe zvakaoma saka anymore uyu
akuita zvakaita baba wako akasvika pakufira kujeri nanhasi hama hamuzive guva rababa baba vake vakasvika pakuvigwa nemabhanditi. Iye ane vana Enimo ane vana vaviri asizoti vakomana vasikana asizoti vana wai. Saka kuzvikabva kuna iye Enimo zvochisara zvakuvana futi. Ndazvangoda zvimwenda kumuriye kwavo zvitori naye. But still ikaenda kumuriye kwavo achatanga ngouraya senge zvazvichita Enimo. Zvozodi. Pakana wangonzi unofira ujeri unongofira ujeri. Kuna vata Mwari dai kachembere kagona kufa. Saka muri kuti chembere ndiane yese? Ndine mabhatani acho. Vane makore mangana mbuya? 107. What? 107. Makaona kamusikana. Vanofamba? Mungataurira pa. Ndakamboenda kuno kuwarira pa TSF. Vane phone here ndikuda kuzovadaidza muno. Havana phone. Timbotaurana. Ndakamboenda kuno kuwarira panenzi pa TSF. Pa TSF. Tatina kuchidziwa nasvika pa flyover ikutisa pa TV ikutisa pa MTC ku flyover kutaona kuzizo ngirino. Ndina gogo. Ndvanzwa ndi munhu anofamba. Ufamba netsoka? Netsoka. Ewa vanhu vakudhara especially kumusha vari fit. Vari fit vane exercise vanodya zvinhu umwe ufiti wacha usi ufiti. All right. Anyway, mukoma wa Enimo zvitsva atrenda masvondo apfuura mhondi yekuguruve vari pano vachitudzwawo nhoroondo because pandakanzwa nyaya dzacho zvaari kuita izvi akamborwara nepfungwa here? Anorwara nepfungwa here? Akamborwara nepfungwa? Hapana kurwara nepfungwa pai. Zvinhu zvezvi ari kutozviitisa zvi. Bozi ndakatozonzwa inini pari kuchipatara aitonzi anorwara nepfungwa. Ndarushamisika ndakati vanhu vakanga chimutana vanorwara nepfungwa. Upenyu akaanambogara. Haana kubvira vanhu akamborwara nepfungwa. Haana. Vakapedzisira vaburisa vachiti munhu akupenga. Ndichimunzwa nezuva itara panyuzi kuti ndakaburitswa ndibva kutanga vata pakapera listi rangu. Ndakarisindisika padhuze palisti tikudiwa. Mamuripo here palisti pane listi ndini wacho wachaikaiswa kutedza listi. Pavanhu 100. Ndini wacho pangaibva ngakatovingiwa. Kungoti pamwe pangu pane boys zvapo. Saka undona nditi mawa. Saka listi raritori nevanhu 100. Vanhu vacho vese munovaziva? Vanhu vakawanda vamwe ndeukama vamwe vacho saziva kuti iye vazirawo kupi. Maswa. Saka unenge watibatira moyo maoko kuti vakomana. Ndini next. Saka. Yeah. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Ndifunga vakatira chiburuka katanga kuburuka Lois. Ndifunga chiburuka chipinda mochari ndipandati mashure. Ndifunga ndakapa mfananidzo kutofura hembe yangu kutosvika munhu ari mungomivhura munhu nemunhu itasi zvona kwara kwaita. Ndifunga kwanditanga kuvhura kwanda Lois achivhura kwanda Lois. Panapa padombo apo. Panga pakatoborwa matumbu atori panze. Kutoborwa matumbu zotooneka tsvina yemukati kuti ta green. Vandati hey mana vanhu chikubana na chibaya munhu kudai zvikuita kuti junga musana sekuvhura musana uya zvakasingatombatsiri vanhu tatichivhara makaona maburi mangani kana kuti takatara pana Lois atari vazo 14 mainjari ari paari angari papene papo padumbu fanikana pazama apa pakatobayiwa zoti akazama achizongona zvakoti irizama asangaratsi rachichiwa nekubayiwa nebanga toyana kumusana uko maronda ngari kangosvana mafoko musana tataura tichivhara ndibva pane zvinhu machira wewaita ndibva kwaburuka amai vacho vaburuka amai anenzi Ganenzi Grace Svitsva ndibva vari ndotete vamwe vachivaburuka ndibva right vhurai futi ndibva vavhura ndichiona maronda chana ingori system style kana pazamu vachimaborwa vari pazamu kana padumbu kana nemusana wacho zvakangofana zvekuna Lois tenda kanga mwana kaunzikana kanga gore ne6 months handoka mwana kanga kaborwa zvokuborwa zvokutoona kuti kana utoona matumbu mukati kana utoona zviri mukati kuborwa kuti vakaita namusana uyu vaingobora zvakafanana tona mumwe wacho futi anga aripo ndo zvimwe chete pakuborwa kwacho ndikati kuti ava tapedza 4 ndakaona
ndakuona tende yao cha afira futi kupi muno mochari sikanza wala tikati peza atitasi tenda tukabva peza bado batanda ku wadi mu checkseri parashika bai tende yanga sata murepa vandivhurira atenda pa kubayiwa ndiyanga 39 bvala utararisa tenda yakabaya pazamu futi nepadumba nekumusana futi kungone ronda maronda anga atenda yanga kuma 4 5 vanati alright bo vanda kufunda taka na chef zvini izvi zviri kuitika izvi sei zvingotika mashonari central kana zvepera kuguma kumvuru amubatinza zvakadai zvakafanira kuimi polisi yemvuru neguruve chichiri kuitika asi mune chimwe chekuita nyaya dzinza kwanda mugarira sadi kugota futi kune mwana ainza akabayiwa akatopunziwa nyaya yakangopera futi vanhu muri kuti vamakabata muri kuburisa mubata mutese muri kuburisa inda hapana kadaira ndakazona mapurisa aikutanga kusuduruka ndakata varume zati vakapapinda basa chasara kubuda basa ndivasiti ndivakirina mota yavo takwira mota vatasvika kupolisi ukike ndibva kuzita investigation nyaya dzavo vachitaura zvavaita vachibvunza nemukomo nemuzokorongwani anenzi Timothy zvinhu zvanga zvikuitika kuno mashonari central zviri kukacha mazi saka mapolisi edu kana kubva na dispo wacho pari paguru nepamvuru taiziva pana chef Benetika basa raishando asi polisi hapana guru nemvuru hasi kushanda basa tichidzokera muchisvika panapa muri munhu wechirume asi muri kuona mitumbi yehama dzenyu musati masumuka panapa miri wenyu wakaita sei ndichitosvika po ndakatanga kubuda musodzi takandobuda musodzi ndisvika pagere ndichiti shuwa mana vanhu kuti ungana shuwa zati atete vangu nemhuri yavo vafa handina ndakazodza ndakaona kuti saka ndiye zvito wacho. Right, thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuuyawo pano pa Teachkach MTV patinenge tichikupawo nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kari kekutanga kusvika pano ndogara ndichitaura kuti usakanganwe kusiya wa subscribe, zvakare usakanganwe kupfanya kabhatani ako kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. So thank you very much. Zita ndinonzi DJ T1 pano pa Teachkach MTV. Ndozvinenge ndakakubatiraiwo zuva ranhasi tichingoonesana pamwe chete nekudzidzisana nekuyambirana. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Mazvita Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.